Nyaya iri panapa ndeyekuti vamiririri mudare reparamende vebato rezanu PF vari kungoramba vachibuda mumapepa navo vachibuda padande mutande nenyaya dzakasiyana siyana dzeko abhuza masimba ekuti vatungamirire munharaunda dzavanotungamirira. Saizvozvi tiri kutaura nyaya yaMP wekumudzi West mudare reparamende anova memba yebato rezanu PF vaKnowledge Kaitano avo vakamiswa pamberi pedare redzimhosva kukotwa vachipomedzerwa mhosva yekubata-bata zvidya zvemwana pamwe chete nekumubata-bata mazamu vaine chinangwa chekuda kuita bonde naye vaine chinangwa chekuda kuita lula-lula nemwana ari kuita iye form 5. Nyaya yacho yakamira yakadai zvakaita kuti MP vade kunzwa kuda kuvata nemwana uyu ndezvekuti vakamubatsira nenyaya yekuti iye paakapedza form 4 mugore ra2023 achigara paKaitano Primary ndopaanoti akazivana naMP Kaitano. Avo vakazomuona asisachaende kuchikoro mugore rino ra2024 kusvika muna June vazoapprocha mwana uyu vakati sei usiri kuenda kuchikoro. Akataura akati nyaya yemari ndokubva vaarenja kuti mwana iyeyeye achitanga kuenda kuchikoro muna June imomo ndokumubhadharira pachikoro chaari kuenda iko zvinozvi chekotwa high school ari kuita form 5. Asi pashure pekumubhadharira mari zvinonzi muna August vakazodzoka MP ava vachipropoza vachimupfimba vachiti ndinoda kudanana newe. Zvinova zvisina kutambirwa nemwana uyu zvakazokonzera kuti mwana iyeyeye atengerwe foni naMP ava vaanoti rimwe zuva vakauya pamba ndokubva vamushevedza mumotokari ndokubva apinda mwana uyu. Asi apinda vanonzi vakatanga kumubata zvidya izvi vachizvipuruzira pamwe chete nekumubata mazamu zvakakonzera kuti mwana ataure kuti haasi kufarira nyaya yezvakanga zviri kuitwa naMP. Naizvozvo pane rimwe bandiko kana kuti sangano rinoshanda nevanasikana munharaunda iyi rinonzi Shamwari yemwanasikana ndo rakazobvunzurudza mushure makaraona mufambiro wakanga uchiita MP ava nemawiro anga achiita MP kuzoona mwana uyu. Vachimubvunza vakabva vamwanasikana ndokubva ataura zvese zvakanga zvichiitwa naMP kusvika vamwanasikana azonzi amhangare nyaya iyi kumapurisa zvinova zvaakaita musi wa12 September kuzosvikira MP vasungwa vakaendeswa kudare redzimhosva uko vakabvuma nyaya yavo kuti zveshuwa vakamubata mazamu vakamupuruzira-puruzira pamwe chete nekumutengera foni vaine chinangwa chekuti vakanga vachiva mwana uyu. Ndonyaya iripo mhuri yeZimbabwe kuti vatungamiriri hongu vanenge vakasarudzwa nesu veruzhinji asi hatitarisiri kuti kana uchinge wasarudzwa woda kutorawo advantage nevanasikana. Mwanasikana unofanira kumutora semwana wako kwete kuda kumuabhuza kwete kuda kumushingurudza. Ndonyaya yatanga tinayo panapa mhuri yeZimbabwe kune vose vachanyake kutanga musakanganwewo kuti tsigira kuburikidza nekusubscriber kuchano ino.